Welcome to Gazaland. Gaza, Gaza, Gaza. Gaza. Asungwa ngagare padaza. Padaza. Gaza, Gaza, Gaza. Gaza. Asungwa ngagare padaza. Padaza. Mutemo wachkorwa doketa kunyora. Aiwa kuna kutonyora. TD corruption mu government. Welcome to Gazaland. Mbuya neziroma nemu vangotanga kundirova. Asa anogara chikurova. Anzi mukadzi anofanira kurova ka1 pawiki. Kuti zviite sei? Anzi zvandaunogona kuva waita zvimwe zvinhu zvaanenge asina kuona saka anongokurova. Naimari, asi mune zvimwe zvinhu zvamunomboita zvaasingaoni. Aiwa, anongotirova zvakadaro. Izvezvizvi panongopera wiki chete dema rangu rese rinotanga kutamba-tamba. Konei futi? Ndaunorohwa zveneofisa. Chiregedza uchema. Yopana screwdriver ka chakamuka kuchinzwa. Kondoita sei? Gazaland Police Station is a professional organization. Unongochita sei? Wapedza rejoketi? Boss, ndishangoripira. Mai ari kuchema kasi murume wafira mba. Aiwa, varohwa nemurume shi. Varume vanorova vakadzi ka. Ndio vatinogadzirisa manje mano muGazaland. Hatidi mukadzi anoshungurudzwa. Amai, ndini officer in charge yopanapo. Saka uyai kuofisi kwangu ndikubetserei. Ko chef. Chef, kesi yangu ka chef. Chef. Tyson ndizvo zvaanoda manje. Vakadzi vanouya pano kuzoripota varume vavo. Sofa vakadzi vese vadanana navo. Vanenge vauya kuzoripota kurohwa nevarume vavo. Manje so atoenda kunosunga murume yeye. Anoita kunzwa adrenaline rush. Ndofunga ropa rake rinenge richitoita kufamba paanoenda kunosunga varume ivavo. Gazaland Police Station tokubatsirai neiko? Kupi kwacho? Nguva izvozve. Unozaniwo? Hello? Hello? Kochi. Gayasha. Controller aone kuomba kwake uko ari kuofloata bronco pamba paya. Apa munhu wacho abva afona yanoni masco. Saka afona wacho tsitsi dzake ndedzei. Asi kuda kuti mageto youth amwe bronco. Koleta. Bronco riri kurai mageto youth shamwari. Ko iwewo musombo unongomwa wani. Sei wakambonona chimwa musombo iri. Musi waonga wakadhakwa wakabirwa maova pa night shift wanga wakadhakwa ne. Shamwari, you have to know kuti bronco hard drug and riri kuraya vanhu. Manje whisky haina wainora inondivaraidza kupfungwa. Saka uri kuenda kupi apa? Control akabvira kudhara achitengesa bronco. Iwo unoti kwedu kusada kumusunga. Madrug lords ese anozikanwa mazita avo nepaanotengesera. Asi kubvira pandakatanga chipurisa panapa hapana kana drug lord randakambona richisungwa. Don't worry. Ndinopedza dzungu revarume ravakadzi muno muGazaland. Chipukita musodzi. So when is your birthday? 20 April. Bemba, ndinyororoka 20 April. I want to set a reminder and ndizokutengera present on your birthday. So yochinjwa kazokuda kunoita nenyaya. Murume wako izvezvi akunomutora. But I want you to feel at home, auntie. From now onwards, I'll be here to protect you. Alright, kocho nambani. Anti murungo musunga one night chete usapinde mjeni. Nongutangurara one night chete. Tenge tichiona.
Ndatozoona kuti izvo zvinofamba sei, but if I want you to feel at home, unogona kutosaura uchitamba manje magame pakakombiyuta kangu apa ndinomusunga handi. Shame, vanozvidzire kwezvozvo. Aiwaka, zviwanikwa izvi. Kwe varume vanenge vachita sei? Anabada kuti vafikisire mafamily issues avo isusu. Kana ndimiro. Bati chakanaka chimukadzi chacho. Chinoda kuendwa nacho kwamubereki. Chinoda nyama yakakocha. Kana sausage zvayo. But kunzula, ndipwe unongochita iwe. Pore mndera uta seko. But shaye, ukafulota brongo masikati machena vanhu vachiona so. Sodo ndiseko mndera ndo chida ruko. Ndatumwa na commissioner ndio zokusunga iwe. Na commissioner. Urufunga ndikubayiza. Hanzi ndibandwa nebrongo rese raisa mudeni wose exhibit. Hawanyura shamwari. Sasa zvafanda na dhama zvidiki sasa. Inde uri kuenda for good mwangu. Uri kuenda wanyura. Sanofonere mndera. Fona iwe urufunga ndikusekera fona. Una chimukuru. Kana uta masini unongotaura waziya. Because ukona pamadhira aya kaya. Patone nezvinhu zva commissioner. Saka namaku ya muri 10 ka handizoziva kuti muri kuita sei. But bo mira ndimbati because pane yamagaya. Bo mira ndimbati. Mira kana zvinongotaurwa wangu chiro mira kana. Ndo mira. Hayi ndezokutaura unoona chiro. Saka ukuti chiko mndera taura chayako. Paitika mix up yenyaya ka. Unoona chiro. Commissioner wandituma papana pabridge wayo vanotengesa koka. Hanzi ndiita sendiwe nawo nekoya. Saka ameno chicha pachazongoitika unongoza basa rechipolisa riri complicated iroziya. Munowanza dzungu uri kuona chii wangu haizi danger iwo zvatakungoita panapa ka iwo ndongokupoya ndokwanisa tovataziya madhiri unoudza commissioner kuti azoya chindiona yaiwa ipapo unenge wagona because unoona kuti chika kuitira ndikazotumwa nabhosi wacommissioner unofanira kungoziva kuti kuti ndikusunge unofanira kuti dhadhadha skillful handichakuziva kuti ndaita sei ndahayo ndingoti mukomana iwo abhota akatora masini saka unongopoela njozi ndaita kubichana waziva muna panapa ndatunyaya tisina basa apa mune nzara aiwa kane mix up yenyaya munonditse undari uko watungu notsvagawo something vaita vatete vava madrugs aisikusa kudhara nguva yana George Norton sha kuchiri nedrug section kwete izvezvi ana ndindambata vanotiudza chiko wapana wakava nezura sada kuti finhura mani vatsvaka kuda kuti zvimbisa Colette, chengeta munhu. Ngabvise trouser asari nekasipoti kemukati. Bongo chef. Chef, andipfeke chibhurukwe chemukati. Musengudzii. Iwe hauzvizive kuti kurova mukadzi mhosva inoisisa munhu mujeri. Haina kana faini. Itako zvimafanisi zvako zvakuita izvozvo. Chinditsa beni pakazara inini manje wakuda kusiya mhosva yako. Iwewe. Ndimwana tawagadzirisa kamugadziriro. Murume rudzi anoita zvinhu zvakadai sho. Hausi kutonyara ipapo. Wewe. Kurumidza bvisa tutirauzutu. Visa. Tomutwara ndambata. Haindinegadzirisa nyaya yacho. Anti manguti ari kungogara zvakanaka chete. Leave that to me. Ndimugadzirira size yakanaka. Mukore uno kuchiri kurohwa mukadzi. Nai. Ndina kumbomurova zvinorwadza shefu. Iye akazvimba kudai. Anongori marital clips. Marital clips. Ndochi ichocho. Asi hakuna murume. Muchaona hondo yacho pamucharorwa kuti mukadzi anofanira kurohwa chero pasina zvaatadzi. Because pane zvimwe zvaanoita zvausingaoni. Angori insurance. Senge tinyarariro. Iwewe ka. Ndaraita dhara chikunyara man. Iwe mta. Iwe. Sek. Nyarara. Mochako ndekurwa mukadzi uya usumona. Uchinyarawo man. Zviziso. Beta chokwadi ndikasungwa ininika. Uri kunopeka kwako uchidzokera kumapurazi kwandakakutora. Aiwa. Saka nazodaro nangu inyaya kumapurazi yakutaurwa ichimusunungura yenyu. Imamai. Chef enda kunotora munhu akurova imakuta mafanizi panapa. Aiwa nyaya yakutaura yekumapurazi vanongamboenda kudzokera kumapurazi futi handisi kuda inini.
handiti mawayameka mutemo washandoshida. You cannot draw a case like that. Andinomusati manyorere doketi racho naofisa. Ewa, kana mukatoripota kayatoo case mubrain mavo. Aiwa, ofisa ndokumbirawo, vedu ndokumbirawo shosho mumuregerere ndokumbirawo. Aiwa, ndiri nanhankuro wamamarital claims achona pane kudzokera kupurazi. Ofisa. Alright. Iyi yanda kutoita it's a favor. Andi office kwangu. Iwewe. Buda panze. Tak! Beta. Iwe. Beta. Chupet. Colette. Chef. Unaanchirira kamvura panze. Chef. Kasi. And parebo. Ewa, kani ngati musunge, atochikurubi. Hapana. Ofisa kani. Ofisa kani hapo. Iwe! Fuck man! Inzwa kutaura. Tyson atowina game rake so. Murume uyu haasi kutoziva kuti mamarital claims ake iwayo atomuparira. Iyi ndeyekusiya yakadaro iyi. Ndotuma little secrets twepano paGazaland Police. Mutemo wachkorwa sakavhurai dhoketi. Aiwa ofisa muzamboita chiwoko mupoketi. Mutemo wachkorwa dhoketi akunyora.